guys, hi everyone. Hanzi musha pasina vanhu tinoti idongo. Saka ndoti channel ino pasina imi vanhu hapana zviripo. Ndoda kutenda channel yedu iri kukura guys. Ndokutenda vese vakasubscribe. Ndichiti thank you Mwari ngavagitirei zvamunoshuva mukati muupenyu hwenyu. Uyezve ndisingakanganwi kutenda vasati vasubscribe ndichiti hapana chekumirira. Please subscribe, click your notification bell. Kitira pega panouploada latest video. Hamudarikirwi. Nyaya ndainayo panapa nhasika ndeya Queen Tetelicious. Queen Tetelicious ari kukurudzira vanhu kuti hurai muite mari. Guys, nyaya iyi pakatoipa. Munozvoonawo sei? Guys, idzidziso yakanaka here? Hanzi hurai ndokuti muite mari. Saka guys, nyaya ndichataura nyaya ndo nyaya ndainayo panapa. Saka ndichaverenga vachi macomments angachitaurwa nevanhu. Imi mozotaura muonerenyu kuti zvakanaka here zvokuti hanzi unodzidzisa vanhu kuti hurai. Ataura Madam Boss akataura maititi. Hanzi zvinoita Madam Boss zvinhu zvinovengwa nevaroyi. Because vari kudii? Vari kuita mari nekutengesa musava. Guys, indikotaurawo zvati ndangouyawo nezvinhu zvandangotora handisi kuwedzera, handisi kutapudza. Ndangotorawo sezvazviri kuti ndigouya ndichitaura nazvo pano. Saka muchaona mascreenshot andichaisa. Zvikanzi Madam Boss zvavari kuita zvinovengwa nevaroyi. But zvinoita maititi zvinovengwa namaititi chete. Hanzi shuwa ungatadza kuhura kuti uite mari. Hanzi ungatadza kuhura uswera wakasungirira chikwama chako kuti hakuna anobata. Hanzi nini muSweden ndabvongodza mose kubvongodza. Hanzi ndodzidziso yakanaka yandiri kutokupai. Ina kuna imwe dzidziso yandokupai yakanaka kupfuura iyi. Kati guys, hanzi hurai muite mari. Guys, hazvinyatsi kubuda boy. Imi maonera angu imi handioni sekuti zvinhu zvakanaka zvokuti unokurudzira vanhu kuhura. Hanzi chero mudzimba chaimo chaimo. Hanzi budai muchitohura muite mari wobva wadzoka muimba mako. Hanzi eni kana wahura wakuenda kuchechi nesari 10% wobvisa 10% unoti Mwari thank you nemari yamandipai. Yekuhura iyoyo. Hanzi because kuchechi hapanzi pano vanobvisa type zvonzi maiwana sei mari yacho. Vanoda kuzonyatsokunzwa kavidhio kachonaka munoenda kuZim Celebrity News. Ndokwandachionawo nchiteererawo kufambawo nchipfurwa nemhepo. Ndokwandaona nyaya iyi. Kawana Queen vachi kuva kuti hurai ndokuti muite mari. Saka ndichaverenga comment iri panapa. Zvikanzi nomwe, we work with our hands, team Kate family, we hustle. And nomwe, so ukuti you must use your velvet to be successful. Tateka, this advice is rubbish, totally bullshit. I feel sorry for your parents and your kids. Zvikanzi nomwe, Kate family, we work, we don't naika asika asika hauhure murandakadzi asi hanzi chaasina kukumbira chiko siyana namaititi iwe. Kana uchida mafuta ekubleach kumbira zvakanaka. Zvikanzi nomwe, love instant and carry on with your day. Saka zvandichaita zvokuti makomenza waka ndichakuisira pamascreenshot because kuverenga hanyatsi kugona kuverenga guys. Ndokuisira pamascreenshot muchiona mascreenshot avo zvazvichitaurwa nevanhu. Zvikanzi nomwe, masasi acho anenge akufarira Madam Boss but achivapisa. Zvikanzi zvonomwe, maititi vozotaura zvavo mozovavenga but honai murume ari kuswera kutsvagana hard working woman maititi. Zvikanzi nomwe, I can't wait to be an ancestor. I have many people to deal with. Zvikanzi nomwe, uyu mapirisi
akumushandisa shuwa ungataura zvinyaya dzehama dzake dzoti naye samamakomenzi ndo amukuona mascreenshot avo because kana kunyanya kutevedza makomenzi ichikuverengerai andokupedzera ichi nguva yenu ndochandangoya nacho guys uchiti mutaipe makomenzi kuti idzidziso yakanaka here kukurudzira vanhu kuti hurai chero uri mumarriage muda uchitohura uite mari hanzi ndasubhongodza musweden neso vanondiziva sano chandangoya nacho guys ndichiti kune vese vasati vasubscribe please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega pano-upload latest video hamudarikirwi. Thank you. Blessed.